Vana veZimbabwe, ndokumbirisa zvikuru ndibaba Chinogurei, musashishidzirwa nehunhu hweZanu PF. Magara munohuziva ka unhu hwayo, tagara tinongohuziva. Avo vafana vari kutumwa avo vanenge vakapuwa mari avo nana Mnangagwa avo vari kutaura avo vanoda kuurayisa vanhu. Toda kutaurira mayouth eZanu PF, musajohwina zvese zvese, musajohwina zvinhu zvinokumukirai mangwana, musajohwina zvinhu zvinokuparadzirai upenyu. Vabereki vari muZimbabwe, ndokumbirisa zvikuru kuti dzorai vana venyu zvavari kutumwa neZanu PF. Hwendo huno zvakadzora mwando, hwendo huno zvakadzora mwando. Vabereki vari muBulawayo, vabereki vari kwaMutoko Umudzi, vari kuUzumba, Murehwa, Mount Darwin, vari muMadziwa, vari munana Goromonzi umu, vari Mutare, vari munana Marondera umu, vari mumapurazi umu, ndimi muchatutwa imimi, muchishandiswa imimi, ndimi muchashandiswa imimi. Tozviziva zvamakagara muchiita zviya mumaelection, zvokuuya muchiponda vanhu muHarare, muBulawayo, maMutare, maMutoko, Marondera, Chinhoyi, Guruve, Bindura, Mutare, Masvingo, zvamakagara muchiita zviya zviya. Panguva iyi yatoda kukutaurirai chokwadi, vanhu vaikutyai vakomana veZanu PF, mayouth, vanhu vaikutyai wafana, because maipuwa military yaikuescortai, ende vanhu vaikurovai vaitorwa vachiiswa ujeri. Pamaiuraya vana Namboneni Ncube paya mune mapfumo paya, pamaiuraya vana nhingi vana Chitsunge paya nematombo paya, pamaienda muchitema mota dzachamisa nemato, zvakasiyana vakomana veZanu PF. Amungati vanhu miriyoni moenda kunorwisa vanhu 10 miriyoni. Wendo huno vanhu vakatsamwa, zvemutemo zviya hazvisi kurespektwa, zviya zvekuti kwai munotumirwa escort munodini zviya zviya, munomamiswa mukaita matuzvi, munomamiswa mukaita matuzvi. Musaona vanhu vari muHarare umu, wakona vakomana vari muHarare umu, muchiwapima, muchiwadherera, muchifunga kuti wakapusa maningi, monyeberwa kuti imi ndimimi varume chete vane ndebvu, monyeberwa kuti imi ndimi mune zvinotadza kuti muri varume chete. Vakomana vari muHarare vakasimba chaizvo vaya, ende vakagadzirira, vakakugadzirirai vakomana. Muri kuinzwa nyaya iyo iri kutaurwa nevafana veZanu PF avo vari kutaura matuzvi, vapuwa mari nana Mnangagwa, kwai hatiregere Mnangagwa achidini, ati musatanyoko, futsek futsek, get away. Vabereki vakatozvara vachitobara kuti vari kuzvara vanhu, kuzvara imbwa dzakadaro, so nyoka dzakadai, mharapatsetsetse dzakadai, nhundira mutsime. Vanhu vari kugadzirisa nyika, vana baba Geza vari kutaura zvenyika, vana nyoka vamabhunu zvavari kudaidzira zvese izvi havapenge, vari kuda kugadzirisa nyika. Vana baba Chinogurei zvavari kutaura zvese izvi vada kugadzirisa nyika. Vana Chiwenga general zvavari kutaura zvese izvi, taura madhodhi. Pana asingazivi kuti vanhu vanga vachiuraiwa nguva yese neZanu nemayouth eZanu PF? Tiri kuteerai mese makauraya vanhu imimi vakomana veZanu. Hapana nyaya dzakatongwa paya kumakotsi paya, nyaya dziri kumuka iko zvino. Mnangagwa achirova pasi nemi muchirova pasi. Vese vakapara mhosva, vakaba muZimbabwe unofanira kuteerwa, vese vakauraya munhu unofanira kuteerwa muZimbabwe. Nyaya dzacho dziite re appeal, noti zvenyu zvamunoswera muchitaurira vanhu zvokupenga, zvemabhurukwa madhambutana namabhurukwa ambodzo izvo. Munorova vana ngani muMasvingo imomo, kutodherera vanhu vari mutaundi yeMasvingo kuti tinouya momajaira zvekutumirwa mazirori zviya, motakurwa moya makabata mapakatwa nemipini nematsvimbo nematombo, zvamunoita muchibva kwaMutoko zviya, muchibva kuDarwen zviya, zvamunoita zviya, zvamaita muchishandiswa zviya, muchibva kwaMutare, muchibva kwaRusape, muchibva kuKaroi, kuMhangura, kuMagunje, kuBhindura, muchibva mumazowo umo. Wafana makorokoza aitengwa aya achipuwa zvimari nezvibuku, mahwindi aya. This time handifunge kuti hwindi ungafurirwa zvinhu zvakapusa kudaro imi, kana mukorokoza, kana imi vasikana vekumabhawa, mahure imi. Nemamiriro akaita nyika izvozvi, muri kutizwa navarume, muchitambura navana kuti muende kunoita pinda mumabhawa. It's a sacrifice yekuti kufa kana kusafa, because mune muchiona kuti vana vada kuchengetwa, hapana chokuita, makambani hapana, muende pamusika muri kudzingwa. Wapedza wopiwa mari neZanu, woenda korwisa vanhu vari kurwira kuti nyika imire zvakanaka. Chakakonzera kuti upinde pamushikashika chii? Chakakonzera kuti uite hwindi wakafunda chii? Muri kuita magold pana makorokoza muchiwana gold, mombunyikidza kwokuritengesa futi, modzingwa futi paminda yenyu yawanikwa gorodhi yacho futi. Wofurirwa uri kupfungwa ikoko kwadindi ikoko kwakafura ikoko kwanyanzou ikoko pachitsungo ipapo, mofurirwa wafana, munofira mahara. Vanhu vakatsamwa this time. Iye tutya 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 muchibva mupfungwa imomo, tutyairaika muchibva mumazowe imomo, muchibva muChegutu, mukadoma imomo nemarori. Dzimwe mota dzichapiswa, dzichafurirwa kutakura vanhu ivava. Mabhazi mamwe achapiswa. Mirai henyu muone. One business man anongopa munhu truck yekutakura vana mutimba nepasi, vana mamadhodha ava, muchamamiswa nemota dzacho dzopiswa futi. Chii chakanganiswa naVaGeza ipapo? Chakanganiswa naGeza chii? Wanambwa imi, wanatumbwa imimi, basa rekufamba rine manga neshangu dzematai mumakumbo, basa rekufamba rine mazimubora mumazino nemasatani. Get away! Vana vari kungotorwa, havasi kuroorwa, kungomitiswa. Waona vabereki vachisapota zvinhu zvakadaro. So land makatorerwa, mukaputsirwa dzimba, mukaputsirwa mashopu, mabhizinisi, mukadzingwa mumisha yenyu, moenda kunosapota kuti kwaigeza ari wrong papi, Chiwenga ari wrong papi, vanaChamisa vari wrong papi? Muri kunzwa kuti mapato ese abatana, ese mapato ese nemarudzi ese amira nechinhu one. Woti tutya tutya kutaura zvisina basa. Geza unofungidza kuti ari kudei? Chaari kunyanya kuda panyika yeZimbabwe nemakore aanawo nhasi uno aya, aikona kuitira vana, mageneration ari kuteera, kugadzirira imimi future kuri kuita nanaGeza. Munofunga kuti kwake kuda kutonga nyika here, kana kuti kuda mari maningi? Munofungidza kuti haana mari yake here Geza? Une mari kufanana naGeza iwewe? Une history kufanana naGeza iwewe yenyika? Fuck off, man. Shandiswa navanhu vari kuda kudya vachiguta, vanhu vari kuda kunhingirikina. Wakamboona vana vemaminista, vana Kazemba vachipinda murodhi? Vana nhingirikini, vana Mebo Chinomona, wakamboona vachipinda murodhi? Vana Garwa, makamboona vachipinda murodhi? Vana Ziyambi, vana Mutsvangwa, vana Munangagwa, makaona vachipinda murodhi here vachibata matombo netsvimbo? Vana Obert Mpofu, vana Chinamasa, imi vana tumbwa ndii munopinda murodhi. Vana Chinamasa vari kumayunivhesiti kuAmerica uko, vana vapamuchinguri, vana Simba Mavhaza vari kumhiri kwamakungwa kuna nana Britain uko. Vana sina bhotongogara havambopinda murodhi. Iwewe gudo rasina kufunda, ndioneswa murodhi iwewe nemanga ako iwayo nemazina anonhuhwa ake kumusuri kwemunhu iwayo. Futsek, get away! Ndikaona kana chimukwasha chinoda kuroora mwana wangu chichi chakafanana nezviwani zvakadai so ichi, ndinopisa nemoto nepeturini. Ozviwa zviwakwasha zvinonhuhwa miromo enge kumhata kwevanhu izvi nemusuri wevanhu. Futsek, mira paduri pamusoro pechuru pagomo kuti toda kukumamisai, toda kurovai chaizvo. Hatimbosiya vakuru vedu vachiga. Futseke, satanyoko! Ndini Chinogura ndiri kutaura. Was there in demonstration, support that program. Mawar vet anokanganisa chii? Vana vanhu vari kufira mumajeri, vana vanhu vari kutochwa, vari kurepwa, vari kunyimwa mbeu, fertilizer, vabereki kumamisha uku, varimi vari kumbunyikidzwa vakutengesa zvirimwa, masoja vari kutambudzika, vana mari uku. Enda unoona bhutsu dzakapfeka masoja, enda unoona mabhuruku avakapfeka uku. Vakadzi vari kunhingiri kuno anokotama pendi ichioneka kumasuro uku. Mupurisa anokotama pendi ichioneka kumasuro uku. Mugadhi jeri unofamba u. Hai mani, shamisa mani, sapota zvakapusa. Vane mhosva vari kubuda mumajeri, vabagara kuni ndo vari kusungwa, vana nanhingi, vana Muhlanga ndo vanosungwa, vana Biti, vana Scala, vana Timba nevamwe nevamwe vanopikisa vose, mbavha dzakauraya vanhu. vanhu hadzina kusungwa. Mbavha dzakabira nyika hadzina kusungwa. Munangagwa chaiye chaiye une mhosva pagukura hundi, une mhosva 2008, une mhosva 2023, une mhosva dzakawandisa. Munangagwa uyu chaakarwa maningi kuhondo chinoshamisa. Chi uri kudzinga vanhu vese varwe hondo, vakarwira nyika vese. Iko zvino wati takara takara naChiwenga manje nageneral, wakufurira zvofana, wakufurira maMP, wakufurira maminista. Ivo maMP nekuda kuwana zvigaro, maMPs, macouncillors, masenators, maministers, nekuda kuwana zvigaro zvoupurezidendi. Vana Mutsvangwa kunyengerera kuda kuhwandira kuita vice president. Vana vapa muchinguri, tozviziva, ndozvamuri kunyengera kuti mukakika Chiwenga imi muda kutora post iyi. Chiwenga une nhoroondo yehondo, yakarwa hondo, igandanga rakakwana iro. Munofunga kuti tese tinomuwenga here isusu? Vanhu vari kuti vatoda kugadzira government inodiwa neUnited Nations, inodiwa neWorld Bank, neIMF, inodiwa neAfrican Union, neSADC, neEuropean Union, inodiwa neAmerica, neAsian countries, Middle East, nechii, neAfrica, inodiwa nevana veZimbabwe. Imimi takarazima, toda kukurovai nematombo. Apa harina pendi apa, manga mumamakumbo apa, mazino kumuromo kuri kunhuhwa ngekumusuri kwembwa. Futseki 31 kana kuti zuva riri kungotaurwa naana baba Geza nevatungamiriri, handei munhu wese chiramba asara. Kana nda kutaurirai, vafana vese vari kudhererwa nevafana veZANU PF ava, vese vana veZimbabwe vari kuona zvavafana zvichitaura izvi, endai makagadzirira, musaita noise, but iwai be prepared. Amungatakwa kana makanyarara, amungadzorera kana kurohwa makanyarara, amungaurayirwa vanhu makanyararazve makapeta maoko. Munhu wese ngaagare ari alert against youth yeZANU PF. Get away, bogus aMunangagwa, stupid. Ndini Chinogurei ndiri kutaura, wondidii? Pfutsek.